Takambira anonzi Chimombe Finance ana kuuya kudare renyu, achitoro dare renyu. Ana kana wakutaura yako kunotisimudzei asi kuti kana paina anokutaurira nokumumirira kutaura. Kana makutaura munosimudza izvi kuti dare rinenge rakakura rinzwi mune zvamunenge muchitaura. Ngatitangamire nyaya iri pamberi penyu, nyaya yekuputsa dzimba dzangu, yekuvaka mumunda medu. Kutaura ndi Ana Tsikai achitaura kuna Finance yasina kuuya. Ukama hwenyu Finance chii? Finance handimuzivi pano. Ite munotaura imweni munotaura. Uya padhuze. Ainongopinda ere munotari? Yakambopinda. Pamusoro imambo. Nakuti akamboya naye. Ya Jeffrey Pikai na Ana Pikai. Saka makamutaurira kuti rega undotengesa ni Christopher Pikai. Saka Jeffrey akazvidza dare renyu, haana kutotedza zvamakamuudza. Iye aiti muzukuru yandi akabva asvika batanga kutoputsa dzimba. Akatoputsa bedroom hombe ranga ripo ranga rine 5 rooms, goti hozi, goti kitchen. Saka iyo batora zvidhina izvo zvobva ati taramuke mbishano, bva atotanga kuwaka mumwe musha watanga kuwaka watopa level. Garden ramai nemanyabata. Banana taitaura negarden ramai yabva pasi. Iye munhu ane zita ratazomangarira nhasi. Asi zvakonzereswa naJeffrey. Jeffrey zviya ndiye akati akatengesa. Akaramba paya akanda kundogadzirisa nemhuri yangu. Haana kundoita akatengesera umwe munhu. Rokunze. Finance. Ndiye akatengesera. Akutoda kuti mapurisa aende kavo. Vandomumisa. Uye maakaputsayo imari. Papai akaputsa 3 nekitchen nehouse. Garden ramakamumisa kuti siyana nazvo haichatorimiki. Anezi achada zigomba. Ende anodeedzera zvaanoda achita zvinhu zvake zvaarikuita kuti ina handimiswi nemunhu. Tinopinda cheche chipostori autoti mapostori haana nebasa resi pakurarama. N'anga ndonhanga vanhu ari muzuro chaiva kutaura izvozvo. Saka tikuona kuti simba iroro arikupiwa amenoti arikupiwa naye. Saka isusu takati mai toita sei changamire warevhura nyaya iyi. Isusu taakumurwisa munhu. Mai ndo akatimisa kuti hamusi pamusoro pemutemo. Siyai achire gomba, siyai apwanye, siyai aite zvese. Isusu toenda pachangamire. Takazomisa mai kuti tidzokere pachangamire. Mutsvaga marika yekuti mapurisa anga achiuya ane mombe. Jeffrey ane mombe kwaari kumba kwake kwaanogara. Nokuti Jeffrey ndiye akaisa munhu. Koma adi kumudaidza Jeffrey nhasi. Nekuti hapana Jeffrey ndiye atengesera munhu. Pamba hapandi. Saka Jeffrey ndiye anofanira kuti amise. Ataifanira kuti tiinaye mudare kuti amise munhu wake uye kana achitorerwa zvinhu zvekuripira dzimba idzi nezvese zvakaitwa. Jeffrey ndiye aipiwa. Pamusoro ichangamire. Tinoona kuti mukoma wedu tinowaziva kubva pakutanga pashure pese. Ndiwo vari kutopa munhego hedu kuti ita kudare kwacho kuzvidza kwaita nhasi kusauya. Ndiwo vanenge vatoti usatoenda ikoko. Changamire. Ndachiona kuti kazvina matora akanaka changamire. Kuti akarwadziswa uyu
aya yangu kusandira soka za bo tuanze tunaeleka unya kupara mosa yangu yangu itabizi ya kana kusumba gaba uchaji hii Ye finance ani movie ani ji. Finance ndogozi. Anogara kubi. Kwa village take hii kuchifundisa. Ndio kumshaka finance. Ini ndakatoona irumbia wake asi ndakatoona echitira gumba painzi ndikatombomuvu akatinyarara ndikatingwa ndakabva nekudani wangu wasimeri mudare ingwa mangu warimo achibva atinyarara Zaidarira mare zvakachanga anga ari makagara kurupedzisira akatozvinzwa ina kutinga izvi. Ndoza kuti Jeffrey akabatwa Jeffrey ndiye ari kutuma finance kuti aite jika. Ndiye Jeffrey ndiye akadya mari. Jeffrey ndiye amount abhadhare bank finance achimupa mari yake. Saka ndoti Jeffrey ndiye anofanira kudii. Patakaitoka takati Jeffrey akaramba achienderera anoita sei? Hatina kupa izvo. Musina kuzopa akanga abvuma kuti ndakundogarisana nemhuri yangu pasi. Imimi mukamuti iyo minda yenhaka. Nekuti mai vangu vatsanangura kuti ndakauya 1960 chakadaro ndikapiwa garden nasekuru ndikapiwa munda nasekuru. Iye waari kuda iye kutora nhaka. Saka makamuti munda wenhaka musirano. Saka munda uyu hautengeswi. Abva atoombera kuti ndakundogadzirisisa changamire nemhuri yangu. Ndoza kuti ndiye ane mhosva manje. Kuti mabharani paakakuta pamakanyora mabharani akanyatsotaura kuti Jeffrey ndisayauye ndiye munhu ane problem anoda kuswinywa. Jeffrey akatswinywa. Imimi ndipai value yezviro zvakakwana. Ngatimurikirwe value yezvinhu zvakadii. Then toenda kuna Jeffrey. Toendesa kuti bhiri rako iri munhu akapwanya ari kuita zvakati. Ndoda kuvaka imba bheki zvaingaita. ndauya chirikubvira ipapapo pane mwana mukomana akuma 22 years ari akari asi ndiye akatsinzwa ipapo kuti chero akazouya kana ari 30 years kana 40 years ndiye achagara ipapo. Saka Jeffrey ari kuzviziva iye nyakutenga akaudzwa ari kuzviziva asi wari kungoti tichaita zvatinoita. Taura henyu masi kuita zvatinoita pakuti tatiwasiya vachitowaka Zvinoda kuti titume mabhiridha andokwana. Andau mabhiridha mapurisa andokwana. Unoba Jeffrey iyeyo akanyatsokusungwa zvakanaka. Ndiye achastopa munhu. Onzero chinoramba kuti munhu aramba achiita izvozvo. Ndiye Jeffrey. Saka Jeffrey iyeyo ndiye akatengesa akapuhwa mari kana kuine ng'ombe dziri kwaari futi kwaJeffrey. Ng'ombe idzodzo dzinofana kutonga dzese idzodzo dziripire zvinhu zviri kuitwa naye. Zvakaita kuti atengese nzvimbo iyi. Saka Jeffrey iyeyo ndiye anofanira kuti atore. Zvikaregedzwa izvozvo acharamba achidini achiita. Vakati potei kuseri ngazviitwe wouya wotora futi. Angabati Jeffrey. Anouya Jeffrey ka. Pane nyaya yekuti uyu ari kuvatora ndiye akapasa midhuri yese inenge iripo. Saka anapika pakuti dhokodheya munhu akupasa mhosva. Saka ndandifunga yangu kuti ndiri kutarisa kuti iye ari kupasa akanga ari muno padanho rakatorwa. Vapenda mberi kupasa ikoko itori mhosva yafana kuti iye yekupa kwapaza iyo icriminal manje. Iye ndiye achadzoka kune munhu akamupasa. Atitongi criminal. Ndotandokuya ikoko pakupasa. Iyo icriminal. Isipesha kuuya kupasa. Uye munoenda nejudgment yedu iyo. Andoripota manje kupolisi kuti apaza mushawani wambuya. Anditi.
yoenda kucriminal nekuti isusu hatibvumiri kutonga nyaya dzine criminal element nekuti munhu haubvumiri kupaza musha especially wechembere dzakadari izvi wondopaza muimba yechembere yakadari inyaya yekuti kungoti mabharana haapo taitonyora tsamba kumapurisa kuti tine nyaya yechembere yakadii yakapwanirwa musha wabatsirei anotoenda kundosungwa. Munhu anobvumirwa kupaza icourt order ndio inobvumirwa kudii kupaza. Saka isusu taakupa court order yekuti andopwanyirwe iye, but iye kupwanya kwaakaita icriminal. Murupabatisa dai anga aine court order ndo yaibvumira kupwanya. Munhu akapwanya imba yemunhu asina court order itori mhosva iri criminal, inotoisa munhu mujeri. Isusu zedu isivho tinobhadharisa munhu, hatiendesi munhu mujeri. Ndo masiyana acho criminal anopazvo. Saka tikuti isusu yenyu mabharano wangu ari kunhamo nhasi, asi makasununguka kusimuka. Tikakwanisa kunyora tsamba here kuti waende nayo kupolisi? Hapana anonyora nhasi. Mukwanisa kuzviita mande mouya mopuwa tsamba nekuenda, but imimi endai munomhangara kuti akaputsa imba yambuya kana kutoenda pakoti chaipo. Wangoenda pakoti handiti, but inoda kufuruma mapurisa polisi. Mapurisa ndiwo anozoendesa kukoti. Endai munomhangara izvi. Chimwe chandinoda kuziva uchangamiri ndechekuti iye ari kuuya achihwanda sekuti muzukuru, asi muzukuru mufemiri hapana munhu anomuziva. Zvokuti hati kutokupiwa dai chinzi kwakuri kuti anga auya muno tanyatsotaura naye takafesana, iye onyatsobuda pamberi penyu kuti pamba apa ndakapatengeserwa zvakadai. Achazozvitaura ndozvatoti tichiendesai munomhangara izvozvi muchibva musazodzoka. Endai pamapurisa mundomhangara muina mbuyawo wakapwanyirwa chii. Izvozvo chete ndo zvamunotaura. Motonzi maakutoenda nemupurisa mondoinvestigate, akutosungwa handiti. Asi iyi yekuramba chega uyu ane mhosva ndiJeff ndiye anoda kuti tibate manje akubhadharei iyo mari dzenyu dzemba yenyu yakadii yakapwanya, nokuti munhu waJeff. Inini ndinobvunza kuti uyu musha uyu wakapwanywa handi wakanga wari musha wamai waJeffrey. Muchibva mati nhaka musiyiranwa hafaniri kutengesa. Tikazoenda kumapurisa ikoko haasvikeira achizondotiya nenyaya yachiti musha wanga wari wamai wangu saka ndakapwanya. Musina kupa jekesa kuti musha ndowamai wake, nekuti kune muzukuru mukautoni, mwana wemwana akashaika, baba wacho wakashaika, muzukuru yachibva asara. Mai vachibva vasiya vataura kuti musha uyu ndewakautoni nekuti Jeff ane wake newana wake. Saka muzukuru iye ndiye anofanira kuti andomhangare manje. So ngarimwenge iye muzukuru otaura mese mochipa mawitness kuti ndiye akasiyirwa chii musha. Muri kupakata waita zvakanaka nekuti isatofunga kuti musha uri kupwanya ndowambuya. Saka kana uri musha uyo ichokwadi anotaura kuti ndiri kupwanya zve musha wangu. Asi manje imi zvamutaura kuti musha uyo wakasiyirwa muzukuru uyu anoda here kundomira kukoti? Saka muri kuona kuti parobva paeka iye muzukuru uyu kana asingadi kundomira kukoti
imi muri kupindapo pakai. Nawe diripo mambo ndiye kudai. Pamakamboitonga pamakuita kakukanganwa pichana ena ndisi. Ndizvo zvatinoda kuti tione. Zvuze izvo zvasina kujekesa. Mimi iye achitsanangura Jefu mafoni zvirimo. Wana mai wakatemerwa, mawakatemerwa na sekuru. Kumunda kwawo munda saka iyo manje garden redu rimuyadi. Nemwe piece yemunda rimuyadi. Saka pamakatara Jefu makati pamatoti bvautoti andine mabanana angu arimo Jefu rako aita sei akwagombera enda unosiye mai warime garden rako ndiro garden nhasi rafuma racherwa chi asanga tingodhirere garden tosiya imba nekuti imba haisiri yani ende haina munhu anondoimiririra. Takitanga munane zviya 27 February. Garden isusu garden ndoratakati rambuya wandini ndoratakati asabati neimwe piece Musha wacho wese changamire mamati inhaka yasekuru. Dai zviri zvakabvawo kweJesu waita zvaunoda asi mai wako iwewe namai takangowakira musemiyadi ingori semiyadi saka akutengesa musemiyadi nomunhu district pamusoro awari pazasi akutengesa penyu haasi kutengesana zita hasi ega apo pake apo ndobatiri kuti isusu pake pacho panonetsa asi garden ranga riri renyu mesero tinori project andi pamusha pake apa hatikwanisi nekuti hapana anhu akamiririra pamusha pake apa arimupanzwa ngatijekeserane kuti tainyaya pachena tibatsirane pamusoro changamire zvakaita pavakireko zvinezvi pavakireko zvinezvi mutori muyadhi mugadheni macho imomo just 2 meters kubva pahoro yaro kusvika kupinda pagadheni pagadheni pamuno pakachera pixi kureva kuti gadheni yacho changwe tati tikuprotecta gadheni but hazvizoiti manje bhosi ipapo ndo patori payadhi fanyi kuti ndo panopinda paine pamuti hapana yadhi panotori nemiti ipapo. nyaya iyi yakatiomei mataurwa ari kuitwa handiwo chaiwo chaiwo kana pakuti kutongwa kweyakaitwapo chokwadi chiri kubuda nhasi ichi chiri kutadza kuti handicho chenge chiripo nokuti mukataza gadheni munototi ritori muyadhi watoti gadheni ritori muyadhi kuzasi kwake kwaakatowakira iye zvemutoti munda uyu uri wengo ndewamai wake mai wake wengo watoripo gadheni riri kuzasi kwemunda wamai wake futi raakanzi abve kuzasi kwegadheni kwemunda wamai wake handii ndo zvakataurika pakutanga dai zvo zvakataurika pakutanga unorima kuzasi kutoisa gadheni kuzasi kweyadhi yemumwe munhu iyoyo unotogona kubviswa futi iyoyo saka kana kuti chokwadi chiri kubuda nhasi ichi ndiri kusimukawo gorera weyo maipfika imurora iyo mai wajefi wakauya kumba kwangu ndiri tete wakauya kumba kwangu akati tete ndauya kuti ndikuudzei kuti musha uyo handimbodi munhu anombopinda imomo musha ngewemwana ataurwa ana baba wakafa nendege saka namai wacho avo ndiwo achava makomanda ipapo kuchengeta musha iwoyo kwete mumwe munhu izvi wakauya kumba kwangu makuseni akati ndati ndikaenda ndinotenda tete ndauya kozvo ndinotenda eyo tete eyo nauye nhaka yakati omei muri kupanzwa here nauye nhaka kare zvainzi nhaka inoenda kune chii kune hama handito pamaiona ana baba munini hama dzichiuya dzichitora zvinhu zvemufi dzichigowana dzichidii iye zvinezvi mutemo yenhaka unoti
uyu ane mwana wake ndiani angauya apo padhuze. Ane mwana wake mupenyu, ane murupona. Ane mimi mitete sehama yani sehanzvadzi yake uyu afa nhaka yezvezvi yakuenda directly kune uyu, kune mwana kana mwanasikana kana mwanakomana. Aiwa kakatiendei tese. Right. Saka wana awa wasiwa neuyu vosirwa musha, iwo pachezvavo vobvumirana kuti right kuti atoda mukomana kuti inyatsobuda uyabva mukomana zvavari kutaura pane mwana isole. Right. Iyo mwanasikana uyo osira musha kuti musha uyu wasirwa chii mwanakomana uyu. Handiti murupona mwanakomana uyu anoita zvaanoda nemusha iwoyo. Handiti imwe ukama hamudi kunze kwekuti pakanyorwa will. Murupona kwete will rekuti munosimuka muchitaura kuti akazoti pasina zvinyorwa. Handiti zvinyorwa izvi ndo zvinokwanisa kuti wakonane kuti right pambapa imba iyi yakanzi imba yetrust. Saka zvizukuru nezvizukuru zvichadii zvichazo. Asi kana pasina izvozvo it means mukomana uyu ndiye muridzi wenhaka, muzukuru haapinda. Murubadzo. Saka uyu muzukuru amutotara neharare uyu haapindi nekuti uyu achiri mupenyu uyu. Haakwanisi kuti adye chii nhaka iyoyo. Jeffrey mupenyu. Nekuti Jeffrey mupenyu. Saka Jeffrey manje ane hanzvadzi here Jeffrey. Saka uyu hatitombomudi uyu nekuti Jeffrey haana chii haana hanzvadzi. Saka Jeffrey manje ane right yekutengesa musha wani wake wake. Ndo mutemo wavo wenhaka. Murupanzwa here. Saka imimi musarwire nhaka yababa waJeffrey wamai waJeffrey nekuti nhaka inani ndosaka muri kuona Jeffrey asikuuya anoziva kuti hakuna kwamunoenda nekuti nhaka ndiyani, nekuti mazobuda pachena indarufuka kuti imba iri kuputwa ndeyawawo. Apa anga aine mhosva. But apa panya imba yari yake haisiri yamai wake, ndiye mudyi wenhaka. Saka pamusha apa hapana ipa zvamunogona kudii kumudzivirira uye kuti murwire imimi muzukuru ari kuiko ari kuHarare uyo wamuri kuti akure muzukuru ari kukoko vatoda kuprotecta. Haisiri nhaka yenyu, endai munoprotecte nhaka endai munochengetedze nhaka yenyu imimi yewana wenyu. Iyo yemwana waJeffrey kana wemwana enhaka. Kana dai baba wakazvarwa wana 8 handidi. Wana 8 wofa wesa baba wasati wafa. Murubatsisa ipapo. Baba wazofa kwasara munhu 1. Munhu anodya nhaka munhu mupenyu. Wakafa wesa wana zvizukuru zvavo chichi wesa hawadyi nhaka. Inongodyiwa nechi une ari mupenyu. Murupanzwisisa. Iye mupenyu ndiye anoziva zvekudii zvekuita nenhaka yani yababa wake. Wazukuru awa hawauyi kana dei kuri kutogoyewa. Wazukuru awa wakafa baba wachiri wakafa sekuru wavo wachiri wapenyu. Wese wazukuru awa hawadyi nhaka. Havaendi padistribution.
plan anodistributwa mupenyu akasara. Baba wake achifa osara iye ndiye anoenda padistribution. So mitemo yaapo yasiyana nekudhara kwataiprotecta mumwe munhu. Tomutaura tiri kumuchengetera nhaka yake iri kuzodii, haana nhaka muzukuru uyu nekuti Jeffrey mupenyu. Tiri kupanzwisa. Saka ngatiregerei kurwadzirwa nezviro zvatisingadii. Hamuna kwamunoiwira. Saka Jeffrey apa haana mhosva ari kupwanya imba yamai wake. Saka patizivi mambo. Gadheni iri harisi rekuti wakapiwa naJeffrey kana kuti rababa waJeffrey, wakatopiwa nasekuru wacho chaivo. Mbuya. Gadheni ndo pagadheni manje ndo patinodii. Patinoita challenge. Kutaura kwenyu kwese takunzwa. Hapana patiri kumbawo ngatisiyane nazvo. Musaino mapurisa nekuti hamunoiwira. Gadheni ndo ratinoita protect now. Kuti gadheni haafaniri kuti adii apinda here mugadheni. Akapinda. Akaita sei? Jekeserei kuti mama ane michero irimo, mapikisi, mavhu, andikuona. Saka akatopinda akachera gomba rake. Gomba rakatobva pana kusvika pamwe ndomurutorwa kuakisa. Saka izvo anoda kuti andomiswe izvo kuti gadheni wachiri wapenya ndiwo akapuwa nani nasekuru ende ndiwo wanga wachieka ende mochiita kuti imimi ndinoda kukombadzirwa chii nevhu renyu rakatorwa mugadheni renyu ndo ramunotinochimubata apa ondomupa ero yake kuti wakatora ivhu mugadheni rewaridzi, ivhu iri rinoita mari yakati, topa mutongo ipapo. Musore changamiro atafana nebvunzo kusanangozedzeka zvakanaka, asi ndine mubvunzo hangu kuti tomboti tinazitete guru redu rogara reita vana varo kuti vakawapo rakaita fatike semu stand umwe baba ozofa asi tirivakomane munenge isusu uyu munengena waanenge benzi kana akaramayo otengesa pake asi yadhiri imwe zvina basa pake papo atotengesa ane right pake ipa ndepake pake ipapo ndepani ndepake kunyangwe pari padhuze nepadhuze hazvinei. Aiwa makagara maigara sei? Hari maigara padhuze nepadhuze. Iye atengesa pake ipapo hapana mhosva, anobvumirwa. Ndo mutemo waapo izvozvi wedistribution yeestate. Imi hamumboti because sekuru awo wakatopa uyu wakapa mese toto wakapa mese muri waikuda. Saka it means apa papake hakuchisina zita rasekuru papato uyu papake uyu ofa mwana wakewo pakati pake iwewe uchiri mupenyu unongosara uri pani pako hauendi kuti unotorapa apa unokurapa uri mupenyu uine chii uine pako. Saka benzi rinondoita zvaro ndo nhaka iyoyo ndo kubara kwazvinoita. Vamwe vanobara mapenzi, vamwe vanobata chii endetsoka. Saka you cannot hauiwini nekuti ari kutengesa pake. Yakanga isina kunyatsobuda zvakadaro. Nhasi yazojekeswa muyungu ndiye azojekesa murongo takutokuti enda kumaburi ndiye azonyatsojekesa. Saka baba gadheni munouripirwa nechii? Ivhu rakatorwa hapana munhu wekuti ari kusvika chero arwa kake umongomuresa vanhu vakasimba haaitimba iwo haiwa kuda musiya ari pake pakati iwo unotaura kana kuti munomisa hawamirimba
Saka takutokumbirawo kuti tizive kuti achamiswa sei kuti chirega kukontinya. Wozongotara nemuromo haavamiri kukontinya muchetura jeche toparadza moya mande motuma munhu wani wopuwa tsamba kuti wakahako pamusha pako asi usachere jecha mugadheni rani nekuti ukaramba uchichera uchazobhadhara jecha rauri kutora mugadheni rino. Wozoti no handidi kuripira saka tosimuka hedu.